Panguva inoyi Owen Mudanguve Oya panguva ino achiexposwa achinzi he is the face behind assassination of our citizens nemamilitary general. Pane picture ari kutendera pasocial media rinoonekwa Owen Mudanguve aiwa vari pama gathering, maybe it was a rally ye the ruling party ZANU-PF, but pane zvimwe zviri kuoneka musutu yake, vamwe macomment section vachiti pfuti, vamwe vachiti hamenozvi. Ndisana pena mashoko anonyatsobuda pachena, vanhu vachitaura zvakasiyana siyana pamusoro paOwen Mudanguve vachitaura mashoko ekuti he is the person aiwa ari kushandisiwa nezvigananda kunyakarisa vanhu kana the assassination yemageneral, especially those who took part in 2017 transition. Don't subscribe or like on the bell icon. Hende yakanzi anti-2030 brigade vanoposta Mudanguve vamuri kuona kudanyura chiti face behind assassination of our citizens and military generals. Let's retweet while day of judgment awaits you. Panapa tiri na comment section amudanyura chiti Muda is the godfather who ran his department under ED Temba. He is a runner who put the poison on generals and citizens vese vasungwa. Vanopinda vachiti he walk around with the 3 pistols. Ndozvitaurwa nemumwe achiti anofamba nepfuti 3. Vanopinda achiti not that I mind. How about the head? The facts must be straight. Vanopinda vachiti ndokupfeka kwemakwara. Vanopinda achiti the tables will turn and the 100 will soon become 100. Vanopinda vanyura achiti criminal. Vanopinda vachiti allegations that he killed any of those emphasis are ridiculous. In the unlikely event that is confirmed he did kill them, then he will earn my respect. Ndomashoko ari kubuda panguva ino atogwa nevanhu. Mumwe achiti hanzi anofamba nemapistols 3. Hameno chokwadi here? Ati ndozviri kutogwa nemumwe munhu pasocial media panguva ino after this picture rasurfaced nechinhu chakadhinda. Aiwa vanhu vasonyatsokunzwisisa kuti zvii zviri mukati umo. Yes, hatina kuona kuti zvii, but kamwe kastructure kacho kanoratidza ndeke pistol. Ameno muri Zimbabwe ipodze mafungiro enyu, vanhu vachitaura kuti aiwa Owen Mudanguve is the person ari behind assassinations ema-citizens nema-generals. Tiudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Ina comment section medu mafungiro enyu. So subscribe or like, chit on the bell icon.